come on man, don't be silly man, use ziyambe. Don't be silly man guys. Hakuna kutitora kita zvinhu zvisina nebasa kuti tisa manyara matakari yakare asingagoni kana kunyaradza mwana. Tozvisa munjere mari yobva ya booster. What should we do kuti mari ibude? Ndo pane zvichemo zvevanhu apa. Don't hate us. Don't think that we are vapanduki. Don't call us ma rebels. No. Tiri kuti michiuyai kwete kutiudza kuti isai munjere menyu kuti mari ichakwira. Go to the hell man. Don't tell us nonsense man. Don't tell us zvinhu zvisina nemusoro wese. Chinoita kuti tive ne pride. Ndizvozvo zvatiri kutaura zvemawarriors, ndizvozvo zvatiri kutaura zvemari yedu. We must have our own man. Dzorerai zimudhora yanga ine pondo, ine vakadzi vanotswa, $5 ine murazvo womoto, $20 ine nzou, $10 tsvuku iya. Dzorerai mari iyoyo nemacoins ayo. Nyika ino haina kupusa, hainzi puwa. Nyika inei ine mari dzayo dzakawandisa dziri kutorwa nemachina zvaichirehwa nomufana uyu kuti nyika mugoni kuti tigoti opposition ichatengesa nyika because yakatengeswa kare. Zvinhu zvacho zvatinoramba kuti zvinozonzi maopposition anozozvitora vakapa varungu zvakatoitika kare. Look at your former president anga ari muZANU-PF kanchitiyo ndiri kureva imi munenge muchiramba navo kuti vanogona. He went kunana Singapore akandovaka dzimba. Why who told him kuti iwewe uchazova pachinzvimbo zviri kunze kwomutemo ugozondogara kuSingapore? What was the need? Was that any investment yokuti kuzonorodzwa kuvakira imba? Vaivakira imba yekuti izonogara maroja here kunze kwenyika? Vari kuvakira dzimba nokutenga dzimba idzi kuti vagondogara ani? Ivo nyika yavo iri muno. Dati semunhu Njoma akafira muno muchipatara chokumba kwake. Uyu uri kutaura ngaitaura mupana anotaura kuti munongoti ngoti koso mayambuka. Saka isi toindepi? Ndo pane zvichemo zvedu apa. Don't misjudge us. Don't mislead us and don't judge us more like enemies. No. We are saying imi huyai neyenyu point. Muchiisa mapoints ndo kuvaka nyika. Kana muchiti nyika inovakwa nevene vayo, ndo mavakirwe ayo nevene vayo iwayo okuonesana regardless kuti uyu munhu anobva kupati ipi, uyu munhu anobva kupi. As long as this person is a Zimbabwean, let him talk, let him rule. Inga America yakangorega uyu mfana woku Kenya achingotonga wani ku Obama wakangoitonga 2 terms dzake dzikapera. Imi muri kuti chiiko? Imi nyenyi inombwa pa kuti chii? Muri kuda kuti kudini? Why are you abusing mudhara uyu? Muri kumuabuse ndimi, muri kumurambidza zvinhu zvaanenge achifunga nokuona. Waigara achitaura 2030 ndiri kuti no, because inini I'm a constitution now. Ndini ndakaisa mutemo handigoni kuubreaka ndirini, but munobudazve muchiti mudhara takatokuona ivana uyu wokubuda achiti mudhara tipei tirowe vanhu vasaita machi. Hairohwi. Pikisai namashoko sezvo mashoko amuri kuudzwa vanhu havarohwi. Vapikisei namashoko muvaudze kuti izvizvi zvamuri kuti ndezvizvi. Ko chakati wani chakaitwa chakadai chikazoitwa, chakati wani chinofangishena chakadai chikazoitwa, kusvika makoniwa nokufidha mapurisa nemasoja anokurindai. Kana mauraya security, who do you want to protect us? Ndiani wamunoda kuti atiprotect kana masoja achionda kudai muchiapa mabhonzo? We hate that kuti masoja asi kudya chikafu chino chakanaka. I hate mwana wamukoma wangu wanga ari musoja. That kind kavashanyira kuarmy kuya vane vakafara vaine ukandini yavo, vakafara vaine chibhawa chavo. Tichitobva kwataibva tichinda kundomwa kumasoja. Uchisvika muchitenga doro munokumwa muchirya mukakwanisa muchifara vakasimba
but they don't have even a vehicle. When I went to Zimbabwe last time, ndakaenda ku Victoria Falls, ndikaona vaine zimota so rakare rakafira panonzi pa Pick and Pay papa vachikorongonya chaya tsika huku richiramba kumuka, asi Chivhayo achitengera, ndo nyaya yatiri kuramba. Chivhayo achitengera vanhu vasina basa vasingatichengeti, achivatengera dzimotikari, achingopfachura mari iri yenyika. Isi toti aiwa, imi muri kuti yes. What are you trying to say? Muri chiko imi wakomana imi, munofunga ere? Atisi kuvenga munhu, but tiri kukuonesai zviripo. Ndati masoja chaiwo anochengetedza nyika ino vanofamba netsoka, ende makembe avo ari musango mune mhuka kana ukaenda kuVic Falls, but sometimes unoona vachipikiwa nemota ofamba netsoka, zimota riya rafa apa hana mari nokuti mari yaari kutambira ishoma. Ndo zvatiri kukuonesai kuti mapurisa edu anotibetsera kana kwaparwa dzimhosva, vachitinunura, vachitirwira, avasisiko. Mabhasikoro amuri kupedza kupa masabhuku, they are not doing anything nemabhasikoro. Ipai mapurisa vemabhasikoro vaya vafambe zvavaita, vachitenderera, vachitiongorora, vachitaridza, vachichengetedza runyararo. Imi muri kutora mabhasikoro iwayo muapa masabhuku vari kuitei nawo mabhasikoro anopera achingobayiwa neminzwa mumaruzevha mu, mapurisa achifamba netsoka vasina chokufambisa. Ndo patiri kutaura, ndo mapoints atinawo aya, hatisi vapanduki. Mapoints atiri kukupai, don't let mudhara uyu achisvika pakuita zvakaitwa RG, kufamba akajegererwa, zvinotinyadzisa. Kwemi vakomana munorega baba venyu vachiitwa izvozvo, hamunzwiri baba venyu tsitsi makaita seiko, makaita seiko nemiwo vapana imi, maakutongotaridzawo kupusa ipapapa. Mari dzenyu maanadzo, take your father, to protect your father, kwete kuvaprotecta kuti varambe vachisafa iko zvinezvi. Vanokurumidza kufa nenguva yangu asina kukwana nokuda kwestress, vakatukwa nemwana mudiki, vakaendwa so nemwana usina nebasa, vakarambwa neUnited Nations, vakarambwa neSADC. SADC haivadi because why? Pakangopinda baba EU yakabva yabvisa, European Union yakabva yabvisa millions ayaihelpa nayo SADC, vakabvisa. Saka munoda kuti vagare varipo vachite varegei mani, vazorore mani, regai baba vazorore mani. Munovamanikidzira chiko imi vana machakaire? Nokuti unei unomboti chi, unoda kuprotecta chi? Kana mukabva zvakanaka hapana anokutorerai ufumi hwenyu, munogara nahwo ufumi hwenyu. But kwete kuda kuva stingy, kuva self-centered, kuva very mean, kuva munhu anokara zvakadaro zvokuti unongoda kurya iwe nevana vako zvawanga uchiudzwa kuti vana vako vanodzidza kunze, asi muno muchikoro macho makauraya education. Hakuna zvikoro, education yacho makauraya. Maticha ari kutambira mari inodarikwa nomufana wemombe anofudza mombe papurazi romunhu kuNamibia kuno kuSouth Africa. Vana vanofudza mombe vanotambira mari inodarika yaticha, headmaster. Asi tiri kutaura izvozvo, ndo zvatiri kukuonesai, and you don't want to listen. So what do you want us to go? Where do you want us to go? Muri kuda kuti tindosvikira papi apa, tiperere papi, tiite sei? Because tiri kukuonesai, asi hamuoni, munototi tiri vapanduke. So ndiani apanduka? Kana takabvisa varungu kuti vari kutora pfuma vachiisa kunze, imi muri kupa maChina for free. Vachitora nedust raiitisa vanhu vhimi muno, riri kutorwa nemaChina. Vanhu vakutosungwa kuonekwa vakabata chipaketi chevhimu iya, tichisungwa nemaChina, tairohwa nemabhunu nemaBritish nemablack watch. Iko zvino vanhu vari kukahwa magaro nemaChina uko, vachirohwa mambama nemaChina matama. But toti kuonesai motsama moti tiri vapanduki. Mupanduki ndiani? Vakomana musada kuti tiite zvezvibhakira chaizvo kana kusangana nezvibhakira tinogona kungorovana. Hakuna munhu anonzi mupanduki achikuudza nyaya yakaita seiyi machakaire. Hatina kupanduka, ndiwo wapanduka. You are very silly kana uchitaurira baba kuti unoda kuti urwisane nevanhu vemuZimbabwe, uchinyengerera baba kuti vabvume zvinhu zvamunoita zvakapusa, zvenyu zvokukara, zvokupinda pazvinzvimbo nokurova vanhu. Munotichemedza man, get away man.